Mose mauya pano nemadhokota ngaachibata pamwe chete naPeter nevamwewo angoti Puta. Tinopa kutenda nekuuya kwenyu nekuungana kwenyu nekutimirira tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuda kwenyaya yekushayikwa kwaPeter. Saka kana tichikuonai muchitimirirawo kudai tinotombonzwa mwoyo wedu kutonhorera kuti dzimwe dzenguva tingamuwana ari mupenyu. Uyezve akadzokawo kubasa rake sezvamuri kuita. Zvino hatina kumira zvakanaka, pfungwa dzedu hadzina kumbomira zvakanaka. Kuti mupenyu here, ari kupi chii chiri kutora nzvimbo. Takangonzwa all of a sudden kuti Peter atorwa haachisipo. Saka kuti tinyatsoziva nhoroondo yakanyatsokwana kuti zvakatanga papi zvichiperera papi hatizvizive, kunze kwekuti tichiziva kuti Peter anga achimirira nyaya dzemawages kunyaya dzemadhokota sezvinhu zviri kungokwira kudai. Ndo zvatanga tichiziva. Saka tazongodzwa kuti Peter atorwa. Saka hatisi kuziva kuti ari kupi. Saka tinotenda nekuuya kwenyu nekutimiririrawo kuti dai tagona kuwana Peter ari mupenyu.